mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma nashi yakamira sekudai. Ininowo ndiri murume uye zvekare ndiri kurarama ndiri munyika yevatorwa. Asi please musazoudza vanhu kuti ndiri kurarama ndiri kupi ende musazopa vanhu mafone numbers angu. Saka zvakatangira apo pandainge ndichiri 9 years kuzonosvika tichizobva kumusha tikabva tachizotanga kugara muHarare mukore ra2007 pandainge ndiine 17 years tichigara kunonzi kuHopley Farm. Ndokubva tachizobvako kuHopley Farm because vabereki vangu kana yerenti chaiyo vainge vasina. Pamba pacho patainge tichigara painge patori pamba pe vamwewo avo vainge vakachekerwawo pavo pekuti vange vachivaka muHopley. Ndokubva vachizotsvaka maloja tainge tichigara nevamwe avo vainge vachibhadhara renti dzavo in time, asi vabereki vangu vainge vasingakwanisi kubhadhara rent in time. Ndokubva tachizodzingwa tikazodzoka kumusha. Ndainge ndichiri kuHarare mukoma ndainge ndava kuitawo zvematongerwo enyika. Tainge tiine umwe mukomredi wandisingakwanise kutaura zita rake for my own safety. So zvakaitika mukomana pandainge ndichiri ne9 years paiva paine umwe mudhara uyu ainge aine hutsinye. Zvaaiita ndezvekuti aisiya gate remugarden make rakavhurika, then kana kuri kunzi mombe dzako dzikazopindamo mugarden rake obva achizoita kuti vabereki vako vange vachizomuripa. Ndo zvaainge achiita ende aigara achingotirova. Nerimwe zuva akatibata tiri mugarden make tainge tapinda tichida kuba mavise. Tapindamo mugarden make ndokubva achizotibata akabva atanga kutirova. Haana kuudza vabereki vedu kuti ainge atibata tichiba mugarden make ndokubva atisiya nekuti ainge atirova. Isuwo hatina kumbogara takataura nekuti tainge tichitya kuti tinokwanisa kuzotorohwa nevabereki vedu. So nerimwe zuva mukoma takabva tachizoronga kuti tainge tichida kumuisira mushonga wemakonzo mumaheu kana kuti mumvura yake yekunwa. Taingofungidzira kuti yainge iri prank tisingatozivi kuti zvinhu zvatainge tichida kuita zvainge zviine njodzi mukati. Takabva tachizoendako kugarden kwake tikabva tachizohwanda. Saka akazoti abuda mugarden achienda kunozvibetsera kudondo ndokubva tachizobuda muzvikwenzi umo matainge takahwanda. Ndokubva tachizoenda tikabva tachizonodira mushonga wemakonzo muchigubhu chainge chiine maheu ndokubva tatiza. Iye akatotiona tichitobuda mugarden make akabva anhonga matombo akatanga kutitema nematombo. Aifungidzira kuti painge paine chatainge taba mugarden make. Saka mudhara uyu akazofa mukoma, akazowanikwa akafiramo mugarden make achiratidza kuti akaita musikore wese wezuva achingorutsa ropa chete. Sezvo ainge asingawirirani nevanhu vose vemuvillage, hakuna akamboita basa nazvo ende hakuna akambofungidzira kuti zvainge zvaitwa nevana vadiki. Ainge aine vakadzi vaviri. Vanhu vaifungidzira kuti pakati pevakadzi vake painge paine uyo ainge akamuisira poison. Mudiki wacho akatombosungwa but akazobuda mujeri after 1 year. Zvaonekwa kuti haasiriye ainge akamuisira mushonga wemakonzo mumaheu. So mukoma ndipo apo vabereki vangu pavakazoenda nesu kuHarare tikabva tachizotanga kugara muHarare, but zvinhu zvainge zvakaoma. Tikabva tachizotanga kugara kuHopley Farm. Tichigarako ikoko mukoma ndakabva ndachizotanga kuwirirana nevamwe vakomana. Umwe wacho ainge achigara muWaterfalls, ainge ari mwana wevamwe chairman vaigara muWaterfalls. Ndokubva taita mabest friend. Saka kuburikidza nababa vake takabva tachizotanga kuitawo zvematongerwo enyika.
tiri mayouth but ndainge ndichiri ne17 years. Ndipo apo patakabva tachizoenda nevamwe comrade ava vainge vachida plot reumwe murume uyu ainge ari wekuzambia asi akaroora mukadzi wemuzimbabwe, saka murume uyu ainge aine mari, saka comrade ivavo vakazotanga kudanana nemukadzi wemuzambieni wacho iyeye, then ndokubva vachizoti vainge vachida kumudzingapo paplot. Vakamutorera zvose, marori nemotikari, ainge aine motikari dzake dzakanaka kwazvo, vakamudzinga vakamuti kana ukangotaura chete iwewe tinopedza newe. Saka kuzambia kuti anga achidzokera zvainge zvisingaite, nekuti zvainge zvichinzi ainge akatizako aine mhosva yainge akapara. Saka vakabva vatanga kumubvunza kuti chitupa chemuno muzimbabwe wakachiona sei ko iwewe uri wekuzambia. Ndokubva akangobuda aine sechel achisiya mukadzi nevana. Apa ainge ava kutozviziva kuti mukadzi wake ndiye ainge akazvikonzeresa nekuti ainge achidanana navo comrade ivavo. Mukomanashi mukadzi uyu iye akabva achizonzi ange achienda kunogara kune rimwe plot ravo comrade ava. Takanzi tinge tichilodha zvose zvainge zviripo zvichiendeswa kumba kwavo tichishandisa marori emurume iyeye. Vamwe vaiuya vachitotenga zvinhu izvi vainge vachizivana navo comrade ivavo, saka ndivo vataifamba navo, uye zvekare motikari dzemuzambieni ndo dzatainge tichishandisa. Dzakangonamatidzirwa mastickers emusangano chete, asi dzainge dzakatorerwa murume iyeye. Saka taingorova vanhu chete mukoma, taipiwa mari yekuti tinge tichifamba tichinwa doro. Seni ndaigara ndakangodhakwa nguva dzose, ndopandakatanga kuita addiction yekusvuta mbanje. Taingogara tiinayo mari tichitopiwa masalari, asi ainge achititambirisa tainge tisingamuzivi uye tisingazivi kuti mari iyi yainge ichibva kupi. Taingofonerwa tobva taenda kumba kwacomrade, tobva tanzi vakomana torai maenvelope enyu awo anenge akagadzikwa patable, then tobva tatotora maenvelope awo anenge akanyorwa mazita edu. Saka basa rainge ringori iroro rekufamba mumabhawa tichitapa vanhu mazwi zvekuti taitanga kutongotaura newe tichida kungonzwa kuti uri munhu anofunga kuti kudii maererano nematongerwo enyika, uye zvekare uneka kunyomba here kaunoita mutungamiriri wenyika. Anyone uyo wataiti tichitaura naye, kana kuri kunzi munhu iye kana akangotanga kungotaura zvisina kunaka pamusoro pezvainge zvichiitika munyika, taibva tatomumaka tobva taona kuti anogara kupi. Saka nerimwe zuva takati tiri mune rimwe bhawa tiri kuHighfields uko, ndipo apo patakasangana neumwe murume uyo ainge achigara kumaruzeva but ainge akauya kuzoona vamwe vatete vake vainge vachigara kukuwadzana. Saka ainge aine ka 323 kake kaainge achidriver ende ainge achishanda kuSouth Africa achishanda sadriver. Zita rake ndichamuti Brighton. Ndanetswa nechipoko chake murume uyu, saka akatanga kutinetsa mushure mekunge tabva mukumuponda, ndokubva atanga kunetsa zvekare ivo comrade zvekare naminista wacho uyo ainge achishandidzana nacomrade uyo ainge achitipa maorder ekuti taifanira kuti tinge tichiita sei. Saka nerimwe zuva takasangana naye kune rimwe bhawa kuHighfields uko. Tasangana kudaro ndokubva achizotanga kutaura kuti kuSouth Africa uko kwaainge achishanda kwainge kwakanaka sei, uye zvekare achitoseka nekuti kwainge kusina magetsi. Akati kuSouth Africa hakuna zvakadaro kuti magetsi anoenda, kunyange vanogara mumikuku vane magetsi, kwete zvemuno muZimbabwe kuti unonzi unofanira kuti unge uchitoshamisika kana wauya muHarare kuti vamwe vanhu vane magetsi. kuSouth Africa kunyange munhu anenge ari kumaruzeva ekupedzisira anenge aine magetsi zvekare nemvura, vanongowana mvura mahara, vanovakirwa dzimba mahara. Akabva ati South Africa was better than Zimbabwe.
Saka mashoko ake iwawo ekuti South Africa was better than Zimbabwe ndiwo mashoko iwawo akazoita kuti tinge tichimuuraya. Takabva tafonera comrade vaya sezvo vainge vari kumba kwegirlfriend yavo uyo ainge achigaramo muHighfields, vakabva vachizouya ndokubva vatanga kutaura naye vachitoita sekunge vainge vachiita debate naye. Saka takabva tachizotanga kumutevera murume uyu, then ndokubva achizodzokera kumusha kwavo. Isu tainge tiri mumashure make asingazvizivi kuti tainge tiri kumutevera. Takazoenda kumusha apo paainge ari kumba kwavatete vake kukuwadzana. Tasvikako kumusha kwevabereki vake ainge akavakirapo pamba pevabereki vake, ndokubva taona mukadzi wake ari ega, hwainge huri usiku. Mukadzi wake tainge tichida kumuponda iri warning kwaari, saka kuzotiza kwakazoita ndokwakazoita kuti tinge tichizouraya murume wake. Nekuti akati atiza kudaro ndokubva tachizosara tikaisa dzimba dzose dzainge dziripo, then ndokubva tachizorova vabereki vake. But vabereki vake hatina kunyanyisa kuvarova nekuti vainge vari vechikuru. Ndokubva tachizoenda kumatanga emombe, tainge tiine 50 liters yepetrol, ndokubva tapindamo mudanga. Vainge vaine mombe dzavo 3, ndokubva tadira mombe dziya ndokubva tachizobatidza moto. Mombe idzi mukoma dzakatsviramo mudanga imomo, dzaiti kana dzikada kubuda tobva tatanga kudzirova kusvika 2 dzacho dzichizofa, imwe yacho haina hayo kuzofa. Tikabva tapinda mumotikari tikasiya taudza sabhuku kuti tainge tisingadi kana kunzwa nezvayo nyaya iyi, ende vanhu ava vaisafanira kuti vange vachienda kana kwamambo kana kumapurisa. Uye zvekare tikabva tachizoita meeting nemamwe mayouth emusangano ainge arimo muvillage, tikati vanhu ava tinoda kuti vange vachidzingwa muvillage nekuda kwemashoko avo ainge akataurwa nemwana wavo achizvidza vaMugabe achivati vainge vanyanyisa kuchembera, therefore vaifanira kuti vange vachizoburuka kubva pachigaro. He was supposed to retire. Ndo mashoko akamuurayisa Brighton. Takazodzoka kuHarare mushure mekunge tadzoka kuHarare mukoma. Mari dzatakapiwa pakunouraya kwatakaita Brighton, noumwe akapiwa 1000 rands. Yes, mari iyi takaipiwa iri kumarands. Ndo mari iyo yatakabhadharwa kuuraya murume uyu. Takaita mazuva tichimutsvaka Brighton, ndokubva tachizoudzwa kuti ainge achigara kuruwa ndokwa ainge ari akahwanda achigara kumba kweimwe shamwari yake. Takaenda kumukoma tikanomuvhovhonora. Izvi zvakaitika musango rimwe riri padhuze nekuruwa ikoko. Then ndokubva tachizobatidza moto. Tainge tiine zidhiramu redu uye zvekare tikarizadza nemvura, ndokubva tachizotanga kuboilisa mvura. Then tikabva tachizomuudza kuti aifanira kuti ange achipindamo mudhiramu iroro. Akatanga kuchema akati, ndine mwana, ndinokumbira ruregerero, ndine mwana, please ndapota musandiuraya. Asi mukoma hatina kana kumbomunzwira tsitsi. Takamusimudza tikamukandiramo mudhiramu. Murume uyu aiti kana akada kubuda mudhiramu taimurova. Akaridza imwe mhere yekuti kana tose takatombovhunduka, asi sevanhu vainge vari pabasa mukoma tainge tichimurova nemboma dzatainge tiinadzo apa achitsva, nekuti mvura iyi yainge ichita kuboila. Mukoma nachi ndakati ndakamutarisa ndakaona skini yake ichiunyana. Haana kumboita kana 2 minutes ainge atofa murume uyu. Ndokubva tachizokutura dhiramu riya. Mushure mekunge takutura dhiramu ndokubva tachizomutora tikamukanda mumotikari yatainge tiinayo. Takabva tachizoenda kune rimwe prazi. Paprazi apa painge paine rimwe dhamu, ndokubva tachizomukandiramo mudhamu imomo. Izvi takazozviita ava mangwana acho, asi murume uyu ainge asingatarisiki. Umwe watainge tiinaye akatanga kuchema. So after tamukandiramo mudhamu muya tapiwa mari dzedu. Inini ndakabva ndachizodzokera kumusha. Then muna November imomo mugore ra2007 pane umwe mwana wevamwe minister uyo wandichati Tariro ainge ari student
paUniversity of Zimbabwe ainge ari kuma 20 something. Saka hanzi nerimwe zuva akangotanga kungochema, hanzi akapatika pakati peusiku achichema, achiridza mhere achiti muri kundibika, ndiregererei ndinge ndichienda kumba kune mudzimai wangu, nekuti mudzimai wangu kwaari izvezvi ari kunetseka, haasi kuziva kuti ndiripi, ndiri kutsvakani, ndiri kutsva, ndisiyei kani ndinge ndichienda ndinoudza mudzimai wangu zvose zvamakandiita, mune utsinye kani. Uyu ainge ari mwana waminista ainge ava kutopenga. Saka vakazoenda naye kuchipatara, ndokubva atanga kugaramo muchipatara. Akagaramo kuda kwe1 week. Rimwe zuva ndakati ndakatogara pamashops, ndopandakabva ndachizoona comrade team vaya vakauya kumusha kwedu, ndokubva vanditi ndinge ndichipinda mumotikari mukoma, same time ndisina kana kutomboudza vabereki vangu kuti ndainge ndava kudzokera kuHarare. Saka ndakafungidzira kuti zvimwe kuda maybe tainge tiine rimwe basa ratainge tichida kupiwa, ndikatofara because ka 1000 kaya kavainge vakandipa mari iyoyo mukoma ndainge ndakatoishandisa nechekare. Apa ndainge ndava kuita futi zvemahure. Tiri munzira ndipo pavakabva vachizondiudza zvose zvainge zvakaitika. Vakati mwana uyu waminista wavainge vachishandira uyo ainge akavatuma kuti Brighton uyu ange achiurawa, ainge ava kupenga, and aiti kana achitaura neshona but aitaura chiya chinonzi chibhende, achitaura dzimwe nguva achiita zvekuhukura, and ainge achirova vanhu, achikurira vanhu simba. That was when apo pandakabva ndachizoudzwa navo comrade vaya kuti tiri 7 kudaro taifanira kuti tinge tichienda kuMozambique. Tainge takati fungai, umwe uyo wataiti booster neumwe ainzi Shame na Darlington nevamwe vakomana vaviri vandakanganwa mazita avo because vainge vachiri vanyowani. Vakomana ava vakazotiza ndokubva vachizoenda kuSouth Africa. So then takabva tachizoendeswa kuMozambique. Ava minister tainge titori navo mukoma, hatina kuenda nekubhodha, tainge tisina kana mapassport. Then ndokubva tachizosvikako kuMozambique kune rimwe village. Takagarako mukoma December wose tainge tiriko kuMozambique. Chikafu chataidya, nyama taidya inenge isina kurungwa nemunyu, uye zvekare minister ivo vainge vachigara kune imwe hotel, but vaiuya makuseni oga. Dzaizoti kana dzava kuma past 3 vaibva vadzokera ikoko kuhotel kwavainge vachigara. Saka tainge tisingatendedzwi kugeza tichishandisa sipo. Minister ava mvura yavaigeza vasati vadzokerako kuhotel kwavainge vachigara ndiyo mvura yaizogezwa na comrade T. Mushure mekunge comrade T vageza mvura iyi mukoma, taizoitora tobva tachizoenda tobva tanoigadzika pamusoro perimwe guva. Taizomutswa mangwana acho makuseni zuva risati rabuda, tobva tanzi tinge tichigeza nemvura iyo inenge yakagezewa na minister zvekare na comrade ivavo vainge vachititungamirira. Saka ivo minister na comrade ava taitovaona pavanenge vachigeza vaipiwa mazai 20. Mazai awa minister vaiti kana vogeza vaiputsa avo 20, vobva vachizoti vapedza kugeza paya vobva vachizogeza nawo mazai iwavo voregedza kupukuta, vaingoendawo vakadaro. Then avo comrade team vaipihwawo avo mazai 20 vobva vamaputsira mubhaketi vobva vageza voregedzawo kupukuta. Usiku hwose vaingorara vakadaro. Mangwana acho makuseni vaibva vachizopiwa mukaka wekuti vange vachizvigeza nawo. Then isusu ndisu taizotora mvura iya iyo inenge yarara kumakuva. Pane chimwe chakaita kunge chionyeni chataipiwa kuti tinge tichizokandiramo mumvura, chinovava zvisingaiti, chaita kuti mvura yacho inge ichivava apa kukwenya. Tainge tisingatendedzwi kuti tinge tichikwenya. Chatainge tisingazivi mukoma
ndechekuti tainge tichitorasirirwa mweya uyu waBrighton, sezvo ivo vainge vari vanhu vainge vaine mari, vainge vakatofamba vakaudzwa kuti mwana waminista kupenga kwaainge achiita ainge achipenga nekuda kwengozi yaBrighton. Saka vakabva vachizotirasirira mhepo iyoyo. Saka kugeza uko kwatainge tichiita nemvura inenge yabva mukugezewa naminista yozogezewa naComrade T, isuwo tobva tachizogezawo nayo mvura yacho iyoyo, kwainge kuri kutosairirwa mhepo dzisina kunaka. Saka takabva taudzwa kuti kana tainge tichazoudza kana ani zvake nekuda kwayo nyaya iyi taizourawa. Tikabva tanzi kunyangwe tainge tiri vanhu vainge vakamboshandidzana nemusangano asi kungopandukira musangano chete unenge watova mhandu yenyika. Saka takanzi kana tikangotaura kwaizouya vamwe vaiuya kuzotitora vobva vaticheka rurimi kuitira kuti tisazombofa futi takagona kutaura zvekare. Takazodzoka kuZimbabwe, this was muna January, late January, muri mugore ra2008. Tadzoka mukoma takatoendeswako kumba kwaminista. Ndakatoshamisikawo apo pandakamuona mwana uyu waminista Tariro achinzi ndiye ainge achimbopenga. She was calm and quiet, very kind. Then that was when apo patakabva tachizopiwa mari. Hatina kana kumbopiwa mari dzakawanda mukoma. Inini ndakapiwa 200 and something, vamwe vakapiwa ma100 and something US dollars. Tikanzi tinge tichinotanga mabusinesses nadzo mari idzodzo. Then vamwe vakomana vaya vakabva vachizotiza vakabuda munyika. Saka mugore ra2015 ndo pandakabva ndachizosangana neumwe muprofita. Muprofita uyo akabva achizoti kwandiri, muri kuzviziva here kuti imi muri kutsvakwa nemurume uyo anonzi Brighton? Hana yangu yakarova mukoma, even though apo ndainge ndiri kunyika yevatorwa kusina kana wandainge ndichitomboziva, uye zvekare kusina ainge achimboziva history yangu yekuti ndakamboshandira musangano nichita zvekuuraya vanhu. Hana yangu yakarova pandakaudzwa kuti munozviziva here kuti muri kutsvakwa naBrighton ende nhasi azokuwanai. Ndakabva ndapiwa munamato mukoma, asi usiku ihwohwo handina kurara, ndairutsa zvainge zviri zveyellow, so ndokubva ndachizotanga kumurota. Akauya kwandiri akabva ati ainge achida kuti ndinge ndichienda kuhama dzangu. Chekutanga ndoenda kuhama dzangu ndobva ndanovaudza zvose zvatakamuita. Ndapedza kudaro ndobva ndachizoenda kumapurisa, ndobva ndachizozvisungisa. Akati iwe ndinoda kuti unge uchitsvaka vamwe vako, nekuti vamwe vako vari kushandisa zviminamato zvavo kuti ndisakwanisa kuvawana. Manje uyu munhu ndiye azondibatsira. Ndataura naye ndikamukumbira ndikamuratidza kuuraya kwawakandiita iwewe nevamwe vako, akandinzwira tsitsi. Ndokusaka azondivhurira gedhi rekuti ndinge ndichikwanisa kubuda uko kwamanga makandivharira. Iwewe nevamwe vako manga makanditsipika. Saka ndopa ndakabva ndachizozviziva kuti kuenda kwatakaita kuMozambique kwainge kuri kutsipika mweya wake Brighton, zvekare nekuzoti ngozi yake inge ichizotevera inini nevamwe vangu. Mukoma, muri yangu, dzinza rangu riri pakushungurudzika nekuda kwengozi iyi. Wose afa mumhuri yekwedu anofa achita zvekubayiwa nemapanga. Zvakatangira pane imwe hanzvadzi yangu uyo wandichati Trish ainge ari kuSouth Africa, akangoti achingoburuka kombi, hanzi dzainge dziri kumapast 8 musi wacho iwoyo akachaisa late, achingonoburuka kombi chete, kombi iyoyo isati yatombosimuka. Pane vamwe vakomana maSouth African vakauya vakabva vati iwe tipe bhegi mune mari. Saka pavakavhura bhegi ndokubva vaona kuti mainge musina mari, vakamutorera foni, vakamutevera vakamubaya nebanga pahuro, akabva adonha vakatiza kwava kutofirapo paspoti. Kubva ipapo mukoma kusvika pari nhasi, wose anofa mumhuri anongofa achita zvekubayiwa nebanga. Ndichitaura nemi kudai so mukoma, takatobva kutoviga imwe cousin yangu uyo zvekare akabayiwa nebanga kuSouth Africa uko ainge achirwira
umwe musikana, aiva neumwe musikana hanziwa ainge aenda naye kubhawa. Saka musikana uyo ainge aine imwe ex-boyfriend yake yakabva yauya ikabva yati iwe haungadanani nemuzimbabwean. Iye hanzi akabva achizosimuka kwava kuburitsa, akabva atanga kurwa nemuSouth African uya. Hanzi vakazotanga kumurova vakawanda, vakati iwe ndiwe ani unoita zvivindi zvokuburitsa banga uri munyika isiri yako. Vakabva vachizotanga kumurova vakawanda ndokubva vachizomuuraya. Saka mukoma chandiunza pano inhau yekuti ndiri kutsvakawo rubatsiro. Vamwe vangu mukoma Nashe marombe ekupedzisira, avo vamwe vaviri handizivi kuti varipi, asi ndakangonzwa zvichinzi vakatiza vakaenda kuSouth Africa. Comrade team vakazoshayika, ende minister avo vacho vainge vachishandidzana naComrade team vakatovigwa kuHeroes Acre. Haisi nyaya yekuti ndinokwanisa kungobuda papublic ndichiburitsa chiso changu ndichitaura nezvayo, ndinokwanisa kungourawa same time. So chandiunza pano ndoda kungobvunzawo kubva kumhuri yeZimbabwe, ndoitawo sei? Ndoudzawo here hama dzangu? Ndodii? Ndotsvaka here hama dzaComrade team? Ndomboedza kutaura navo. Iniwo ndine mwana anogara achingochema, dzimwe nguva anoita sekunge anobatwa nebuka obva atanga kuchema achiti ndiri kupiswa kani ndiri kupiswa. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi advice yandiri kuda ndeyekuti ndoita sei, haisi nyaya yekuti ndinokwanisa kungouya nayo papublic ndichiratidza chiso changu. Ndinokwanisa kungourawa kana kutumidzirwa vanhu ndikaurawa. Saka handizivi kuti kana ndichida rubatsiro ndingatangira papi. Ndotaura here hanzi nehama idzodzo dzaComrade team, kana kuti ndongotanga ndangoudza hama dzangu. Hanzi vamwe avo vandakaita navo mabasa awa erima, hanzi marombe ekupedzisira, havatori nabasa nazvo kuti vanopota vachimuona Brighton kana kuti havamuoni. Asi mukoma ava vari kuti vari kuda kuzvigadzirisa ivo vasati vafa. Strange things indeed they do happen in this world.